amico Zaccaria Joe Mariri. Ani? Zaccaria Joe Mariri. Basta rango di repuruca. Zitto sanna zitto. Di non zirira. La tombe da te chi mi fu stetta o se blava. Vamo che aveva la cuona, non ho già caito basta la cuona. Cadere, guarda, la curcuta non avevamo cambiato. Saka di mundo un quando garage guarda era un po' fare che mi ma house la sono 86 saka di non guarda utano un quando giusto io sento di pam shunga yanga e mai era vi saka u dira baka tanga covid io i kunyange sati atanga da cha sa zunza kaita sana zumbani ne zimu zimu chiwa chiwa ndakaona kutoti pandaishandisa zumbani racho ndakandishandira ndine makadhi muno ekuparinya 12 anotitaura kuti CD4 count yangu yakadzika kusvika pazero nemhaka yekuti ndaishandisa zumbani handinotoziva inini handina chinetso chakati kuti chekunzwa miri wangu uchiwaza kana kuita zvimwe zvinhu asi kazhinji kacho ndikangoshandisa nenzira yakafanira nzira yakafanira makapuma iri yetima makuseni makapuma iri yetima nero tushomashoma timashishandisa hangu mukanwa ndotsinga ndinotonzwa hapana zviripo uyezve zumbani tingarishora yedu vamwe vasingarizivi atofanira kuziva kutoti rakabvira kare richishandiswa fungai paifa vanhu vakawanda muhondo dzaiitika dzemuno mukati menyika muno kusati kwaiya varungu vacho vaiviga vaitora vanhu vachinovaviga vanga vasingaende kumusha vaigara musango semuenzaniso zvekuti hondo dzemandevere dziya pakauya kuzotora zvese zvavaitora vasikana vakomana nezvekudya chimbere sesu taisiya taurayiwa vakati ndovaidzokera kumba kana vatiza handiti nevamwe vanenge vatiza vaya varume vaisara musango vachiviga vanhu umwe ndewekwamhofu umwe ndewekwadhuye umwe ndewekwachibanda umwe ndewekwanyati vanhu vafa vamwe iri garwe handiti munongobata vanhu vacho vese muchingoviga mask yenyu makaigadzira sei sekuona kwenyu inoshandeke inoshandakusa kubvira ichitanga covid korona ineyi ndashandisa mask dzakafanana neidzodzidzi handiti inoshanda nemhaka yekuti is 2-in-1 muzimbabwe muno ukatendera 1 ine 2-in-1 ine sanitizer zumbani inoshanda nemhaka yekuti is 2-in-1 muzimbabwe muno ukatendera 1 ine 2-in-1 ine sanitizer zumbani iri yape ndosvikira ndichifema zumbani zumbani rinoshanda zvikuru mushonga wakasimbisisa saka zumbani ndiyo sanitizer ndiyo sanitizer izvo ukada kuenda kana pahistory kana pabhaibheri mozisi chakaita kuti aiswe mubhasiketi muna nairi handiti mune mamosquito mune chii everything vaisa zumbani ranga raidzinga zvese handiti rinodzinga mweya akaipa rinodzinga zvirwere rinodzinga futi mainsects handiti but mask yenyu iri kusiya kaspeso kumunoti munoti china ina handina covid yacho saka handitomboitori kana ndine zumbani handiti haifanire kubva yandimanikidza kufema nzira ndochinja kufema kwandinoda kwajaira mwiri wangu mune vamwe here vamari kugadzirira mamask akaita sewa vari kuyo vachitoko vakawanda vari kutouya vachada handiti ka asi chemunhu anozivawo mutemo handisina ndatanga kuita sei kuaita kupa vanhu munhu akandi akatora 1 akatoita ekundibvutira akandikandira $5 achena akati ndo aisi haina kufanira iwoyo asi handisina ndatanga nguita sei zvinodawo kuti chi zvozikanwawo kuti chi zviri kufamba sei asi ngatiregerei kuvharirana pano kuvharirana pano zumbani riri kushanda ende mamaska akadai anoshanda vamwe uye if difficult in breathing so tinodawo chi chinhu chakadai uyezve we have got to be proud to be Zimbabweans man toda kushandisa zvinhu zvekune dzimwe nyika fanika tinonzi topenga here zedu zvemuno muzimbabwe we can use that
Even President Mugabe wakasiya taroti value addition to our natural resources. Anditi, ilo zumbandila kambu tengu pati 600,000 kwa mtaro, lika nda Japan, lika nukadila zumbandila. Why did they take it? Wakati tengele hii. Asimuno mitoyo tola kudirasa. That's being stupid enough. Tiju kanganisa kutunga kana tisidero kuti zumbana alishandi. Ngatiri giriwinye bera, hakuna mishonga kana ichiru mvacho, kana ipi, inoti one is a sanitizer, two is a soap, three is a medicine, four, chikafu. Ndekupi kwa maga mboyozo wana yuguru. Zumbani rino jiwa, rino gezwa, rino geze kwa mwiri. Andidi, rino semetwa, rino zinga mwia kaipa, rino zinga umutu. Muti, alishandi, is useless. Kana chikwanisa kudzinga kanhu kanomhara semosquito kaya kuvirus isingaoni ai ngatiregerei ngatidzidzisei maMPs edu ngatidzidzisei maMPs edu ngatorewo chi izvozvo mari yavanopiwa parliament iya ngavatore vaite vapi vapfani vari maconstituents avo vaite research nayo handiti kuti zumbani rinoita sei tine mainvesti akawanda. But we are not utilizing them. And it? Tiri under sanctions, here is Rhodesia, you know. Kwa kasungwa maspaya, tiri kubruwa yo. Why in the pa danilo pukutichi? Why was the Rhodesian tube entire the strongest in the world? And it? As kwa mkune Salisbury Polytechnic, nebla, why Polytechnic? Nasine ma Polytechnic akawanda, ma college akawanda, ma university akawanda. But you, wanawedu wauta za kuitaka na chini, ucha isho kukazira kana, piri sariku sarisa erekuti munasa zara. I let's be honest about our country. This was the greatest Zimbabwe. Wanji tikuti zokere ipapu pa greatest Zimbabwe yacho. Kune nyika tu panu pasi. Great Britain. Ne great Zimbabwe. But now, is this the greatest Zimbabwe? We are now the biggest basket of Africa. We can no longer call ourselves great. Gati zokere ipapo. Shukurukuru isu madara ngati taurire vana, tidise vana. Kuti, this is great Zimbabwe. Let's do something to make Zimbabwe greater than Great Britain. Makore kibereko mwana ngalo. Huh? Makore kibereko. I'm 65. Kondo ndirikuona ichi chakanzi CR7 ichi. Monita neze bora. Jinda kachiruka kana papa kuruka. Kupfirira tsanga murara uswa kuzvishandisa. Angari number one in Zimbabwe, the Baba Angus Noga Shaika. And it in Indian number two. Sakaba, they really bored and didn't see her seven. They sang Murara and it in Gitil Gurukau. Really bored and didn't see her seven. And it, yeah, Saka Chufanaku, Chakanaka Chakanak. Those and Jingo Basarangu. I'm proud of my job. I think I've seen it. Zume zaidi kwa nema pensi kuchaina kuga na kuu Europe iko kuu pensi la muna ungo penga mungo chaiwa. Eda yangu mingi kiri hizo sisi sima zema pelo. Istichiri makoto ni muno. What kind of people are we? Tukuitei. Shua shua tuku rangi kwa Zakaria Joe Mariri. Saka Zakaria Joe Mariri. Basa rangu ndere kuruka. Sa zetu sana zetu. Dino tsirira ndatombeta teaching ku state house kubulawa vamwe gabe vakada kuona munhu wacho akaita basa racho ndikadedzwa kakurukura navamwe gabe saka ndiri munhu wongu anogara achirwara ndakamboitwa operation yema ulcers muna 86 saka ndinongwarira utano hwangu nguva dzose uyezve ndiri pamishonga yanga yemaARVs. Saka kubvira pakatanga COVID iyoyi kunyange isati yatanga ndashandisa zvinhu zvakaita sana zumbani
nesimuzi nichiwacho chiwanike. Ndakaona kutoti pandaishandisa kuzibani racho. Ndaka ndishandira ndine makadhi muno ekuparinya kwako. Anotaura kuti CD4 count yangu yakadzika kusvika pa zero. Nemhaka kuti ndaishandisa kuzibani. Sandino to see right. And now she needs to check at Kuti. She wouldn't want me wrong with what the computer's machine. I see Kajiki Kajo. Digango Shanisan and Zira Fanira.